Shelter people by public demand. I'm so penya 2008 35 to setting a river, Nema could say, why you come up here? We are repaid on a Mipurango Kutangwa, Erungwana Nisokumukira Basa, Dokuso Zora Rover, Ravachitura Mathemo, Naya Kabora, Kumesa Kwasiti Tuku, Suke to Manafirisimano Kabukutwa, Pamsor Penya and Rukushaku Taurai, Naya Wamap, Hivanangano Kwamukwanda. Vachikuwa vose vakanga vari pabepa robiwa kanga atozimba magaro kare mai vasingachabviri vabaiwa nomunhurweri wasutwa wakamhanya akanova mukaruforoma wakahotsira dhiri hori atodarika mudenhere sabata anowa muwandi uya wakuwana mhiri vabvunzeka muchiti nhema dzandiri kutaura idzi mai hwini vakaungurudzwa mhanga aivira uya wakwachina moyo wemhasha kure vasabhuku haana kumboziva kuti wakawira semumadhaka songane naonisimo wokwasingende atokwidzwa mumuchakata kunzi atane mang'ono zvachirashanyawo manyezvinyakata achidzurwa vhudzi vachivesesa moto hadzisi nhema zvamangere wokwamuviri muko rusi rupokoteke rwavaruzere handiti waifuzirwa kwachiwa kwakarobwa mai vavo kusimbira runya zvichinzi ndivo vaibika bhodho romusangano wainzwisa murombo ndouyawo kwamabwe kusungwa mbira dzako ndomavoko kumutana sambo mukumbo makambozvione pikiti kusenga vatenzi wedu dzumbo wakarobwa musana ukatsemuka vakamurova itsvora nhatsi muviri unomhanara wamukoma godhi mukadzi mbabvu dzakatsikwa tsikwa muviri wava muchina kuti mangwana kunze kwasunama zvemukuru wechikoro kwamundondoero nderimwe shoko vaiforeswa vose ramadzimu rese vapinda chiuto asi mwana wamabereki wakanyatsogayiwa nezvitiropo zvina kudambuka zvikaramba uye giri wakarogwa mukadzi akasuvuka safu zvainzi munyanye wakachenjerisa samagengawo kwamutika vazhinji vakatizira muchininga mai muramba doro vakazonobuda nemasvingo asi gwengo kwanyahunda wakarambirako waipamhadzwa mhazavurosi mukapinda ropa kuzoti tange mhari uya wakahwina kurombe kusiri kunzvenga sanhu rainanzva mutsipa aikuona mhani vakarobwa kwachikwature dzisiri ngoro dzehuni vana vaivorera mudondo nyika yakaguta runyararo zvikoro zvikavharwa siri tikanzwisisa kuti ruzha harichadi mumakomo kana hove yanyumbira yaikandirwa mukonde konde muka dzikamira zvokungoti pfokotso pfokotso takaviga vazhinji misodzi isingadi kuerera sova mutero nanhasi unongoti rumbapfu ivo vamukono wesiro vakapona nekuvambuka gungwa parari vakapabuda garimoti dzisina kukatswa maisara vakachereswa gomba pamutserendende munwe ukabva nzara ropa ndokusinira hembe vakanzi vavuye naye vachingwadzaniwa dzimirindi vakanovatira kumukadzi chena ma netsoka anangabara pate manunamahwe machena tinototenda zvedu kanzu vachidanhika wakaponesa vana vaviga murakani pamusoro penyaya yakati dzivaidzai hatisisu takarutanga asi vakaenda kare mbuya nehanda muna zvita musoro wakakandirwa kure vana chaminuka dzaiva mhari asina nhasi zvinoti dzimba mwoyo sabovora wakachetirwa mbiri rukunga rukasvika kure munyengeri wakaputsigwa dzimba huku vakasevesa chakamba wakapedza mwedzi tsitoemba mhare wazviziva kuti ndikabatwa nichavedzingwa